ndikuudze chokwadi pane zvimwe zvinhu zvinoitika mumastreets esocial media ka zvinotodisappointa chaiko. So ndoda kuti mundinzwisise kana ndichitaura ka ndoda kuti mubatisise mazwi azukuru. Ini ndindotori ndega sekuru anditi ndindotori ndega the Zimbabwean uncle, so ndikasapota ndichitotaura ndichitsura zvisingaite ndichitokudza kuti zvazviitika shuwa vanhu ndinorasika takatarisa. So ndisandataura nyaya ndinayo ka kana wanga usati wasubscribe pathis channel muzukuru ka ndokubvunzawo kuti uri kumirirei chisubscribe pathis channel handiti, because panapa ndo pamusha penyu. This is not my channel, this is our family channel handiti. Also don't forget to put your notification bell to whenever I upload a video you will be notified. Thanks very much nesupport yamunoramba muchipa musha wenyu uchipfurira mberi zvinhu zvichifamba zvakanaka. Right, inzwai kavazukuru mumastreets esocial media ndofunga makatungidzwa nenyaya yaStana ane kavidhio ka live streaming kaaitawo ku Instagram kwavoko anditi achiita nemusikana anonzi Maikoko anditi Maikoko Amaikoko, right, Amaikoko. So musikana waye akazopedzera akubvisa hembe Stana akazodzoka achiti nanhauzo ndo zvichaitika imistake yakaitika. Nyaya dzacho dzese ndofunga manga muchidzinzwa dzimwe tichikupai nezvakazotaurwa naOlinda. But nhasi ndo pandatoona kuti Stana is on a mission, and a mission yaStana ka togona kurasiswa maZimbabweans, kurasiswa paunhu hwedu ka nevamwe vanhu ka vatinenge tichifunga kuti marole model, vamwe vanhu vanenge vane mafollowers akawanda, but zvakuitwa naStana zvite zvakuitwa. Alright, chimboonai kavidhio kari kutera ndozonatsotaura mapedza kuona. I'm disappointed vazukuru. Next video. Kuru makamboonepi hunhu hwakadai? Isusu aiwa, isusu semaAfricans makamboonepi hunhu huri kwatangwa naStana? Aiwa, nezuro aiapologize ka, but kunyepa plan rake chairo ndo raari kutoita Stana. But izvo hazvisekererwa zukuru. Makambozvionepi mabiribobi akadai ekuti munhurume anonanzvirira umwe munhurume achiwaina? Kuwainirwa noumwe munhurume ndo chingochani chacho vazukuru? Ndo pazvinototangira ipapa. Ukaona definition yechingochani ka ndiyoyo vazukuru. It's disappointing. I'm highly disappointed. Inangusa sekuru vevanhu ka, the only Zimbabwean uncle ndadisappoint him. Tinoendepi shwa, nyika yedu inoendepi nevanhu vakadai? Hapana kwatiri kuenda. What do you think vazukuru? Ngatauranei kumacomments mundiudzewo kuti muri kufungeiwo nenyaya yakadai. Inangu ndatopererwa. Kupererwa ndo unonzi ununzva tunzva chaivo, unying'anying'a chaivo, unaradada, unundira mutsime, ndo iwo uri kuitwa. So ndo watiri kuti zvonika zvinofanira zvimirwe, izvi zvisaendere mberi vazukuru. Izvi hazvifanira kuendera mberi zvataona zvichiitwa nemukomana uyu. Zvodisappointa. Baba vandori nemhuri vanoita zvinhu zvisina nebasa, so rubbish. Ndangonditaurawo sasekuru vanhu vati the only Zimbabwean uncle. What do you think? Ngatauranei kumacomments mondiudza kuti munofungeiwo nezviri kuitwa naStana nai vazukuru. Zvii zvatakuitirwa naStana izvi? Chipo chake toziva chakapera sesipo, but kwaananga uku ndiko here chaiko. Na Uncle Sensitive ndichiti much love.